Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndinoda kureurura kuti ndiri murume uye zvekare ndine makore 44 years ekuberekwa. Pari zvino ndiri kutsvaka angu mukadzi nekuti wangu mukadzi akashayika zvake. This was 3 years ago. Pane zvakaitika, inini naye takakanganisa mhiko, saka ndiri kutarisira kuti kana ndikawanawo mukadzi wekuti ndinongomubudira pachena kuti izvi ndo zviripo, tobva tachizotanga kubatsirana kuchengetedza mhiko dzacho idzodzo. So ainge akanzi haafanire kuti ange achizobata kamwe kagaba kane mafuta awo andinopota ndichizora, mafuta anounza mari kwandiri kana ari kunguva yake kumaperiods. Saka hamene kuti iye akazozvifambisawo sei, mudzimai wangu ndaimuda kane. Ndinoti kana ndikafunga nezvake ndinorwadziwa. Chakandirwadza paari ndechekuti handina kukwanisa kana kuita body viewing, uye zvekare paakavigwa ndaige ndisipo, sezvandaige ndakaudzwa nen'anga yacho kuti paanovigwa uyu haufaniri kuti unge uchizovapo, otherwise zvinhu zvako zvinobva zvazokupandukira. Saka handitombozivi kuti mudzimai wangu akazofa akaita sei, vakamuviga akaita sei. Panguva yacho iyoyo pandakangonzwa zvichinzi mukadzi wangu ashayika, mukomanashi ndakabva ndadonha pasi ndikabva ndatotanga kutonzwa kupera simba. Izvo yainge yatova mishonga yasekuru vaya, because vakandibvunza kuti uri kuda kuti mudzimai wako ange achizofa usimo munyika munomu here, zvekuti unoenda kune imwe nyika iri kure, zvekuti hauzokwanise kudzoka kuti unge uchizochema mudzimai wako, unokwanisa kuzongodzoka mushure mekunge iye afa, kana kuti uri kuda kuti unge uchizova munomu muZimbabwe, but ndichaita zvinoita kuti usazokwanisa kuzovapo apo paanonzi afa, uye zvekare vachizonomuchengeta iwewe unenge usipo. Ndikabva ndati sekuru, zvekunzi ndaenda kune imwe nyika zvinokwanisa kuzoti netsei. Ndipo paya pekuti vanhu vanenge vofamba vava kutaura zvavanonzwa kuda pamusoro pangu, asi chingoitai kuti ndige ndichizova muno munyika yedu apo pavanenge vachizoviga mudzimai wangu. Sekuru vaya vakabva vangotora tsvimbo yavo vakabva vazongoisa tsvimbo yavo pachipfuva changu, ndikanzwa ndichipindwa nemhepo muchipfuva mangu, mhepo iyi ikanogara mudumbu mangu. Zvino ndakangoti ndangonzwa kuti mudzimai ainge afa, ndakabva ndanzwa kupera simba mumabvi, ndokubva ndatodonhera pasi. Mushure mekunge ndadonhera pasi mukoma, ndakazama kukambaira, asi ndaiona chimwe chinhu chainge chichinanaira chichiuya kwandiri, iniwo ndichizama kuda kuchitiza, but ndaita sekunge tiri kukambaira in slow motion. Zvose izvi pazvainge zvoitika mukoma, ndaike ndisingachatozivi kuti taike titori mukoma. Ko kana munhu ari mukoma, iye anenge achitorarama ari mune imwe nyika yake ega, uye zvekare zvimwe zvamunenge muchitotaura anenge achitozvinzwa, asi kukupindurai chete anenge asingakwanisi kukupindurai. Ndo zvaiitika kwandiri. Ndaitonzwa vanhu vachitaura mukoma, ndakarwadziwa ndichitanga kufunga kuti saka mudzimai wangu chii chazoitika kwaari. After nearly a month in coma, that was when I recovered. Vanhu vakabva vati zvinoreva kuti vanhu ava vanga vachidanana. Ndikati kudanana kwekupi? Ndirini ndaurayisa mudzimai wangu? Vanhu vaingoti vanhu ava vaidanana, ndokusaka murume uyu apotsa afa mushure mekunge audzwa kuti mudzimai wake naiyewo ashayika. Ndakazoenda paguva rake ndobva ndamukumbira ruregerero, ndikasiya zviyo ipapo. Saka kunoti kana yava mvura yekunaya, zviyo izvi zvinotomera paguva rake, then kana yava nguva yekupisa panenge pakaoma. Saka ishungu dzake dzinenge dzichimuka dzobva dzazorodzwa panguva iya yekuti mvura inenge yonaya, achinozorora muzviyo zvacho izvozvo kuti asanyanyisa kunzwa kutsva, izvo zvinozomusimudza hasha dzake. Saka ndichiuyawo panapa padare renyu, todawo kuti munge muchindibatsira. Kana ariko mukadzi ari willing, kana ariko anokwanisa kukupai mafone numbers ake, ndobva ndachizotaura hangu naye toonesana. Kana achikwanisa kuzodzimiririra nyaya dzacho, ndinozomuonesawo kuti mhiko dzacho
ndinopota ndichiita sei pakuzonodzidzadzikisa, kungava kuri kumakuva, kupota tichinorara kumakuva, nemuninga, nekuenda kun'anga yangu iyo yakandirombesa yekuguruve. Kana mukaposta mukoma ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi kune avo vari willing they can come to my inbox, asi mhiko dzacho ndidzodzo dzekuti tinopota tichienda tichinorara kumakuva mumakomo, uye zvekare nekugara kumba kweng'anga iyo yacho yakandirombesa. Saka mukoma ava vaiti hanzi ndakarara muguva kwemazuva anokwana kuita 7 ipapo pandainge ndichiri pacourse patraining yacho iyoyo yeurombwa 7 days ndichirara muguva. Saka hanzi guva racho iroro raingova gomba rakacherwa kumbudzi uko, then ndokubva rangosiyiwa rakadaro. Vashandi vacho vatakabhadhara vaimeka sure kuti for 7 days kana kuri kunzi pakaaloketwa paya pakunoaloketwa kwemakuva iroro raingosiyiwa riri open. Musikore wese wezuva ndaingoswera ndiripo pambudzi paya panomira mabhazi ndichingotenderera. Kana ndikanzwa nzara ndotsvakawo zvokudya. Kana zuva rorereka ndaizotanga kufamba ndichienda kumakuva, ndobva ndazongonotsvakawo pekuzororera kusvika vanhu vava kusafamba, ndobva ndapinda muguva. Ndaitofamba ndiine kajira kangu, ndobva ndatorara muguva imomo kwe7 days. After 7 days dzacho dzapera, ndipo pandakazodzokera kumba kweng'anga ndikabva ndazopiwa izvo zvandinoshandisa nawo mukunozadzikisa mhiko dzangu. Vedare ndo imwe message zvekare iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Kungoti zvinhu zvevanhu vane mari hazvingotaurwi, asi nyaya iyi ndakatombozama kuti inge ichipinda mudariro, but hakuna kana akakwanisa kundipindura paWhatsApp mufamily group. So mukoma nashe pane zviri kuitika mudzinza zvekuti vanhu havo havasi kuda kuti nyaya iyi inge ichitaurwa, but inini vanotonditi mafira kureva. So kumba kweimwe hanzvadzi yedu, mwana wekwabankuru. Saka mukoma ava ndivo vatinotoona sababa vedu right now, because all of our fathers they passed away, zvekare nemadzitete vose vakapera kufa. Zvino kumba kwavo bhudhi ava hanzi kunoonekwa malights anotamba muyadhi. Izvi zvinongoitika usiku, vanhu vakatanga kuzviona vavakidzani vachiti ivo vanotoona malights anenge achitotamba. Dzimwe nguva hanzi vaitoona moto unenge wakabatidzwa pakati peloni. So vakabva vachizoudza umwewo munin'ina wangu, but mwana zvekare wekumhuri iyoyo umo makazvarirwa hanzvadzi yangu iyi yandiri kutaura nezvayo. Saka akabva azoya kwandiri akandiudza kuti ndozvaainge audzwa noumwe muvakidzani wamukoma. Tikangoti zvimwe kuda vanhu vegodo, but vakangoramba vachingozviona zvinhu izvozvo kudzamara iwo one day azoenda akanotaura napasta vake. Vakabva vamuti tora bhaibheri rako umboenda kunogara kumba kwehanzvadzi yako for about 5 days, then for 5 days idzodzo tichange tichizotsanya. Saka vakatsanya for 5 days. Iniwo aitoti kwandiri, wadii waendawo pamutsanyo, but ndainge ndichitozvinzwira nungo. Anoti musi wechinumber 3 ndo paakazopepuka akabva azoona kuti mukoma vainge vari mubedroom imomo maainge akarara, vakagara pachair vakamutarisa. Ndokubva avhunduka akabva ati, nhai bhutiko muri kutsvakei muno mumapinda sei, nekuti ndaloka door. Vakabva vati handiti inoi imba yangu, ndinopinda in room that I want. Ndokubva vasimuka hanzi vakaseka vakabva vabuda. Zuva rechinumber 5 anoti akangonzwa izwi rakamuti muka uone dongorera nepahwindo. Anoti ndopa akabva azoona mukoma hanzi vainge vakamira pakati pechivanze, vainge vakabata umwe mwenje wainge uri very bright, zvokuti panze pose paita sekunge
ainge atova masikati. Pakabva pazoya kamwe kadhara kavakatanga kutaurirana nako. Iye anoti at that time nekuda kwezvose zvaainge aona hapasina kana chaainge ava kumbokwanisa kunzwisisa. Kadhara kaya hanzi kakabva kachizopinda mulight racho iroro ravainge vakabata ndokubva kanyangarika. Ivowo vakabva vanyangarika, achibva atobatwa nehope. Mangwana acho anoti akazomuka achitemwa nemusoro. Anoti paakangobuda gate ndopaakabva azonzwa kuti ainge ava right. So mukomana Ashe, ndo zviri kuitikawo kudzinza rekwedu, asi hakuna kana umwe zvake uyo anoda kuti ange achizova confronta mukoma ava, because munhu ane mari. Nhai zvinoitawo here mhuri yeZimbabwe kuti totongwa nemunhu watinotoziva kuti uyu ane urombwa hwake hwaainahwo, but tongoramba takanyarara. Tofa here takanyarara? Kana kamufiro kacho kakaita vabereki vangu handitombonzwisisi, but zvinongonzi nyarara chete. Saka ipapa pandakabva mukutaura neimwe hanzvadzi yangu akabva anditi, kweiwe chaunombotemba chiiko? Kasi newe unoroyawo here? Because kana wainge usingaroi kuzvivindi zvekuti unonetsana naye unombozvihodha kupi? Please ndibetsereiwo mhuri yeZimbabwe, ndoitawo sei? Ndombonoitawo mago back to sender here kana kuti ndosiyana nazvo? Zvimwe kuda iye anenge achishandisa n'anga dzine mishonga dzine masimba zvokuti kana ndikada kunoita mago back to sender zvinozondipandukira. Chii chakashatira go back to sender? Todawo kuziva mukomana Ashe. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi mumhuri vanotonditi mafira kureva. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. As for my neighbor, ndakazomuregerera zvangu. Mainge muri mugore ra2016 apo pandakamubata ari busy usiku achicherera mishonga muyadhi mangu. Ndikamubvunza akabva ati ndiri kubata ishwa. Hongu ishwa dzainge dzichibuda hadzo mukoma, asi kokapadza ainge achikadii. Ndakamubvunza kuti naimi ko munobata ishwa muine kapadza here? So I am a Christian woman mukoma. Ndakabva ndangonzwa izwi rakanditi ruregerero, muregerere, nekuti haana chaanoziva. Chaunokwanisa kuita ndechekuti chimunamatira. Saka Christmas yakazotopera ndava kutomunamatira, but it has been so many years mukomana Ashe. Pane zvakazoitikawo along the way zvakazokonzeresa kuti nemurume wangu tinge tichizosvika pakurambana, in which I think that I blame my neighbor. Dai ndisina kumuregerera zvimwe kuda, maybe marriage yangu ingadai ichiri intact. Mukomana Ashe, kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndiyo secret yangu yandiinayo. Kunamata ndinotonamata chaizvo, but moyo wangu unenge uchirwadza kuti nyaya idzi dzekungoti unoregerera ani nani anenge akukanganisira, dzimwe nguva you will suffer the consequences. Munoti kudii neconfession yangu? Kana mukaposta nyaya yanguwo ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Aiwa vanzvadzi, Mwari ndivo vanoziva. Hongu, your marriage did not work out, but you need to thank God, because Mwari ndivo vanoziva kuti why is it vakazokuudzai kuti munge muchiregerera muvakidzani wenyu even though makatomuona achitocherera mishonga payadhi penyu. It was a great sacrifice that you did, and God one day will surely reward you. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndinorwadziwa mukoma, pari zvino ndigere hangu nemurume, but zvinhu zvakaoma, ende ndini ndiri kukonzeresa kuti zvinhu zvinge zvichizosvika pakuoma. Why ndadaro? It is because pandainge ndichiri musikana mudiki, I think kuma 12 years ikoko, if I remember
very well. Vatete vangu vakabva vazonditora, saka mumusha mainge muchinzi mune ngozi, because zvakaitika ndezvekudai so sekuru vangu ivo vainge vaine mombe dzavo dzainge dzakawanda, ndokubva vachizotanga kushandirwa nomumwe murume wekumozambique. Murume uyu paakazoti ainge ava kuda mukadzi sezvavainge vakamuvimbisa kuti ndichakupa pakati pevana vangu vasikana ndichakupa 1, apa ainge ashanda kwemakore nemakore. Zvino nguva yakazoti yakwana kuti ange achizopiwa mukadzi wake, ndokubva vachizomuti iwe uya kuno. Apa hanzi vana baba, even though baba vangu vainge vachiriwo mwana mudiki, but madzikoma avo ndivo vainyanya kuparticipata. Hanzi vakatora dramu iri vakati varitora, ndokubva vatanga kubika porridge. Iye akazongotevera sekuru asingatozivi kutoti kwaainge ava kuenda vainge vava kutoenda kunomuuraya, ndokubva vamubata vakamusunga, vakabva vamukanda mudhiramu iroro, porridge richikwata. Saka ngozi iriko kumusha kwedu ingozi mukomanashe, ngozi itori nehasha neshungu. Zvino vatete vakabva vazondiganyira, vakabva vazonditora, vakabva vazoenda neni kune imwe n'anga, vakabva vanotaura nyaya yavo, ndokubva ndazogadzikwa parukukwe, ndikabva ndazoitwa mukadzi wechikwambo nengozi. Saka ndizvo zvinokonzeresa kuti munhu wandinenge ndadanana naye iye anobva azongoita that spirit of poverty and bad luck. Saka ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. How do I turn away from this case? Nekuti ndinotodawo kurarama upenyu hunenge huri nani, but dambudziko ndiro romukoma rekuti I was cursed when I was still a young girl. Kana mukaposta nyaya yangu mukoma, ndizivisei ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Zvinogadzirisika here izvi zvandakaitwa navatete vangu, kana kuti ndichatonosvika pakutonopinda muguva ndichingotevererwa nemweya wacho iwoyo wengozi? I will humbly be following in the comment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi kwedu kune that spirit, kune case. Vanhu vane hutsinye kunzoku. Shuwa ungapromisa munhu mukadzi after akushandira kwemakore nemakore kwava kukwatisa porridge momutora mumukanda. Yo, zvakangoma hazvo vedu we.